Welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip news zirikupisa zirikutendera pa social media. El Gringo, leader of youth achinyomba seweeknera achiti ndidhanda yeti zidofo rekupedzisira kuchanoziva kubira vanhu mari munyika 30 Raymond. Kuti aiwa takambomisa aripo his fate. It's okay, we understand. Explain that shit to us. Kuti aiwa no, ezinhu zvatsukwanza umusunga because kurimandi kunenge kwakachiti. But tell us something kakuti Zekigate iri investigate kwaire. That's all we want to know. Those things need to be, we need to know. Explain. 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 Zeki 44 million. We understand. We'll sit here and relax. How can you tell me one question? Shamar Maria could be all of the 5 million liters a week. Kulisoto. Panya doesn't in power pass. I'm to Zanisoto and 1 million. No, I got choose. Not what Irombe, Danda, Musoro Mazarama Ftajit at Fungit. It's easy. To pusa kuona zvokuti iri ndo dhanda yedra tikudhilana panapa idzunga irwai kuna tochibata cheche chota kufemera padeko kudzikisa ekon kwidza ekon itaisei muchibvunza mubvunzo handitika motipindura wataura aiwa no Zimbabwe because takamirira kuti kana malive atansingaita because taitaiwa kanga timbotai zvesadrak maya vaenzi munyika vaenzi vaenda ngatitaurai mai tigadzirise maeconomical problems edu atinawo handiti kana tiri kudzikisa retirement age amen. Kana tiri kuwedzera retirement age hameno but tikumbodawo retirement age limit kuzanu PF please. Vana muchangwa vakura nga vachienda vanozorora ndosaka vakungotaura nezvisina basa pamberi pevanhu muchanga takangotarisa tiriko ikoko kuzanu kwacho ikoko ndokwatitori. It's very important that we respect these old people. They must leave these positions when the time is up. You can't come again over and over. Your whole family in my position is NPF. I was your president. You now go around and say shit man. Now there's a recording. You can speak worldwide. Man, you have to manage your recording here. Which tell you that I sunga makes vista. Atakuma zosa manje. Vakufana kuchibuda mjeri ne kutisada gyape. How do you even say that? Just funga mkatere. Kama tudongo ziradzo tumutunga chituru. Unoyozo da umonopo. Udakuyo shanza propaganda dzekudza vanhu nezve white what Anglo American, such nonsense. Who are you telling those people? It's not baba vedu guys.